So handi uye kuzoita zvinhu kuti munivhotere mukatotibetsera kuti ndine vana 19 ndikatobuda ndaane nguva yevana vangu 19 kunovaonawo zvinoita zvandinoita handizvei iye zvinozvi ndiri kunoku ndofanira kunge ndichinotora vana kuchikoro handizvei vari kubvara nhasi handina kuenda ndiri panapa saka saka musanetsekane kunge kunyanya neni musanetsekane zvangu zvakaringana hapana kana chisiri right so handiite zvinhu nekuti ndiri kutsvaga vote I don't have time for that notoni nokosha kwandiri nekuti makandisumudzira panga ndiri down neizvozvo it becomes historic tine ukama hwatinahwo and I always do things for noton people chero ndiri mp chero ndisiri mp ndosaka ndaane dzimba munomu ndaane maproperties munomu and so forth because I invested because the people of noton were good people and because you're good people I will remain doing good to you saka vepolitics musanetsekane aiwa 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 musanetsekane nenyaya yangu kundituka you're wasting your time endai munoudza vanhu endai inini mungati endai munoudza vanhu zvamuda kuita moita handizvei kunge zvandichatanga kuita panapa kana pana politician aripo ari serious aiwa ngatipinde mugame matengi 2 auya uri politician isa matatu indounza 4 umwe oisa 5 umwe oita 6 saka development yatiri saka ndiri kuchallenge aripo pano kuti munoda kuti vanhu vabudirire handizvei kazi vanhu havangabudirira vasina mvura ndaunza matengi maviri nemari yangu isa matatu mangwana ndinounza 4 isa 5 mangwana ndinounza 6 idevelopment yemvura yatenge tichida aisa 2 matengi emhomwe make iwe isa 3 ininiwo futi ndoisa 4 iwe isa 5 toisa 6 anobudira njani inzvimbo inoi nevana venzvimbo ino tichibva pano endai kwamatora matengi ndiri kunobhadhara pressure pump iye zvine aiwaka hatingaite matengi emvura pangaite bhoho pasina pressure pump saka tumai munhu aende kwamatora uko handizveri anotora pressure pump yamunoda victor moende